Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Saka takazoti isusu kuende kunotariswa kunzvimbo, asi chinhu chikuru chataida inyaya yekuti taida isusu kuti sabhuku akabvenga afamba nayo nhau, nokuti ndokwayanga ari takadze kutoshaya sabhuku kwako. Toda kuti tizoziva sabhuku atitaurire maererano nenzvimbo iyi, maziro aanoita, tisati taona kuti tingaite sei nawo. Sabhuku ari uyai henyu sabhuku, sebera kutanga. Ya, murewa. Inyaya yekuti tiri kuda isusu kuti ndimo inyatsozama nzvimbo iyi kuti yakamira sei, senzvimbo yamunogona kunzwa nevanhu vechikuru kana madzimai edu ndingimei, tisati taona kuti zvingaitwe sei, nokuti musi wokutanga takamushaya. Taida kuziva kuti mutitaurire maziro enyu nemafambisiro amakamboda kunge munoita nhau. Madame vese ni chandinoziva panzvimbo iyi, nzvimbo yakatera kakaukuwa kazvizi kari mubani. Saka nzvimbo iyoyi sekuziva kwandinoita, nzvimbo inoigwa nayo mavigiro mhiri nemhiri aiswa kuvaurani maiswa nomazirani. Right. Vanhu vakazoenda paground, taurei mana chitengo. Takasvika paground, witness yaive yataura kuti takaviga mwana yakanga iripo, tikavati isusu ngavatiratidze pakavigwa mwana. Vakange vakuratidza kuti varasika nzvimbo, ndokubva taramba tichiteedza karukova ikako. Chokwadi kumhiri kwacho makuva evana vacheche aitooneka matombo. Kuno kumhiri kwazofenzerwa kuita garden, matombo anga apo neapo asisiri kunyatsoratidza kuti ndeguva iri kana ndechii. Ndo maonero atikaita. Panhu kana paitwa garden, hatiti munhu anorasa matombo. Arasa. Isu chatiri kuda ndechekuti nzvimbo iyoyo here nemakuva evana vadiki, nokuti ukauri kutaura kauko hakuna garden, hatiti. Saka tumakuva tiri kuoneka. Tofunga pana vanga vaenda kutaura. Taurai baba inoenda kuona mashoko. Ndipewo zita renyu. Ndipewo zita renyu. Zita Ndakaenda ikoko ya takadzika negadheni chitasa kumabarazuva kokupedzesera kwaione uswa hunosvika munofunga muno. Ndokatakaona dombo inoratidza kuti panenge rakambogara riripo iro. Ndokubva tadzoka futi tatifambe mushana, pane mumwe akatarisa kumhiri kwegoronga. Ndokubva ndatoona mashwa maya ndomakuva anadika aindonyatsooneka, vanhu vese vakacheuka vakati ndomakuva anadika. Kunoku ndokuedza kunyatsotarisa nemunyatsinogoronga kusvika tasvika kumusoro unofunga nemotokari. Ukona uku pane mapuranga aripo, mapuranga aya ainguva aripo.
muzumire wakabvunza vakati ko chakatanga mapuranga ndimwana chii zvakanzi mapuranga ndovakatanga zvakanzi makazesa mwana pamapuranga apo zvakanzi hungu mapuranga aya ndaari zvakanzi yavanisinegadheni makavatauri here kuti akuisa maduku panapo zvakanzi kwete ko guva rakutaura riri papi takaedza kutarisa sumuta hatina kuroona iye mure wakungaripo takaedza kutarisisa hatina kuroona isi kusvika takaparadzana toenda tikati vakutotinetsa right nyaya haisi kugona kupera na sabhuku varipo tida kuti padzokerwe zvakare ine nyatsoonekwa nhau iyi iye sabhuku anenge aripo hatindizvo ya magadheni aya vakapona magadheni aya makapona ndakakumbira baba pekurima kudyara muriwo ndatora mudzimai 2010 ndobva vanditiwo gadheni raunaa nderambuya wako vanova amai vavo mai munini vanga vachiri vapenyu ndobva ndaenda kwavari ndikati gogo ndikukumbira kuwana pekudi pekudyara muriwo sinzi ndaroora ndane mwana zvikanzi hazvinesi handei ndinokuratidza vanga vachikwanisa kufamba vakauya vakandiratidza vandiratidza tsime ravaichera mvura kuona tsime rakacherwa nabhuramuwero tichangobva mukipi totsime ratinochera mvura iwodi yekudiridza ukuona roti kuzotenda kwayaita ichidzokerawo yakakonzerwa nemagadheni maviri rabhuramuwero vari pamiri indiri pano pamiri vekukuruza roti munguva iyi vachabva mukipi ainzi aministi ndozvavaitaura hansandamboionawo ndo vakazotavheta roti kuti inzvenge magadheni mubvunzo uri pachena hanzi makapiwa nani gadheni ndakapiwa nambuya right tina amai vakataura apa vachitaurewo kuti hanzi pakavigirwa munhu wavari kutoziva hatiti ipapa taura pakavigwa mwana wahanzvadzi yedu pakesi mwana wahanzvadzi yaisrael pakazovigwa kwatavasarira ko mwana wacharisi bofu akavigwa zvino kuti tiapa maji hapasina chanomizanichai akati pakanumbatavasarira hasi ndechiti mwana akavigwa vakataure ndiwo nakatozokwa ndikuziva pane panada kuzvibvunzo yataura nenyaya yekuti vangaitati nhama ineo panguva dzamai munema ngaisabvundira aneshuma ndapinda pamberi tingatira tizoona baba wacho kutanga wambobvunza nekuti nyaya iripo ndeyekuti nzvimbo inopuwa nasabhuku saka ndiri kubvunza kuti panguva dzamai munemo sabhuku akanga ari manga musati maapo panamukoma keneki aiwa aiwa 2010 ndobva vakazopuhwa vachiti ambuya vacho vakanga vapuhwa saka mukurera kuti ambuya vacho vakariwana sei vakambenge pane gadheni iri pana vanhu vokombiti vacho vakanikina maererano nenyaya yegadheni mambo ndakada tinzwi kune mwana wacho ausarira uyo taura tinzwe pamusurira baba tiriisitaramu nerusoni zvakusarira kuwanikwa kwegadheni iri rakawanikwa 1980 anyanyiwa varipo vari vapenyu tikadhonza nguva negadheni iroro taadhonza nguva ndopandakazotiwo ini amai gadheni renyiri makuru zvinani kuti tidimburane ndiwanewo chidimbu chokurima mozvikanzi aiwa ndizvozvo
ndokudimbura kwatakaita gadhini ndofamba naro kuchibva kwazouya baba Kennedy Chinyima wopinda kusaba tikadhonza nendima iyoyo nayo tadhonza kudaro ndopandakazosaenda gadheni ndotosiyira mwana ndakuenda kuita gadheni kuna saba ndina kumboona makuva ipapo. Alright. Munhu akazoenda achinovigira munhu ikoko akavigira mugadheni here? Ndopandisiri kuziva mambo ipapo kuti panga pane gadheni kudhara. Mambo regerai tibatsirei maonero atikasikoita isusu tasvika gadheni iri pane paraiperera panotove nemiganhu yemapuranga rakazoextendwa kuenda kumakuva kwacho kune nhau yese kwakaitwa zvokuextenda. Saka zviri kureva kuti vanhu vakaextenda gadheni vakaextenda vachibva vasvikokomberedza makuva akanga aripo kudhara pasati paari gadheni. Ndizvo zvazviri kutaura. Nokuti isusu tiri kutaura ndosaka uchiona tichiti panoda kudzokerwa nokuti tiri kutaura zvevanhu vakanga vari kuikoko. Uyu ndiye mumwe wacho ari kutaura atiti atumwa nedare kuti endai vaifanira kunge vakaendako nemumwe komiti, saka hazvina kuzokwanisika. Saka tiri kunoda kuti tinyatsoona nokuti chiitiko chekurima pamakuva inawo hombe. Hatiti muri kubatswa? Haisi nyaya diki. Pamakuva hapana any development inoitwa ipapa uchifushunura munhu wodyara muriwo repi kana ndiwo chokwadi ungadye muriwo paguva. Ndozvatinoda kuti tinyatsoita tsvakurudzo dzedu hatiti. Saka regai tisiyire panzira hatiti. Imi munonyatsoziva vane vana vakavigirwa ipapo ngauye tozvitarira. Munenge muchitaura